Tinokuchingamidzai pachirongwa chino chataura nhau dzinotibata isusu vanhu vatema kuti sevana veZimbabwe tirikubva kupi tikuenda kupi maringe nechivanhu chedu. Pane zvakawanda zvinoitika, vanhu chikuru unonzwa nyaya dzemombe dzotaurwa, even maroro anoitwa pavatsikana. Nhasi takutaura isusu maroro kuti anofamba sei patsika dzedu dzechivanhu. Tina mai Chimbizi nababa Mukaiwa. Ndichakumbira kuti she Mukaiwa kuti muzongeta kuti voice yenyu ringokura rine padenga, vanhu vanyasinzwa zvakanaka. Baba Mukaiwa, chimotararai tsika yekuroorana kwedu pano vatema zvinombofamba sei? Patsika yekuroorana kwedu mombe yechimanda yakamirira kumananurwa kwomwana anenge asati ambosangana nomurume. Anenge akasangana nomurume haakwanisi kubvisirwa mombe yechimanda sokuti anenge akanyangadzwa kare. Toenda mombe yechimanda inotsemuranwa amai nababa pakati nepakati. Tisati tasvika pakutaura nyaya yemombe yechimanda apa, iripo pamombe dzedanga here dzinobviswa pamarori? Inotaurwa pamombe yechimanda panozonetsa kuda mombe yechimanda ndipapa? Mombe yechimanda inotaurwa pamombe dzese dzedanga, asi umai ndiyo isingataurwa pakati pemombe dzedanga. Nokuti iyo yechimanda iyi chainotaurirwa pakati pemombe dzinotsemurana murume nemukadzi. Iyo umai ndiyo mukadzi chete. Ndinobvunzwa mai Chimbizi, mazuva mombe yechimanda iyi nezvikuita vana vemazuva ano dziri kubviswa here mombe idzi? Pamusoro iyi pamombe yechimanda inotaura kuti mwana anga akazvichengeta. Ana tete namai ndo vanokurudzirwa kuti vange vachidzidzisa mwana wavo kuti azvibate. Ende mwana akazvibata ndo panobiswa mombe yechimanda, kureva kuti mwana anenge apembedza amai uye apembedza tete, zvinhu zvobva zvafamba mugwara rakanaka. Asi vamazuva ano zvakaoma. Vana vamazuva ano vari kumandanurwa vari vana adiki, kubva pa 10 years mwana anenge akutoziva varume. Ndo mazira andiri kuzviita hangu. Tatenda mudzika nayo nhau iyi baba kuti inonyatsofamba sei mombe iyo yechimanda iyi izosvika pakubviswa? Kuti isvike pakubviswa, vamwe vanotanga kuibvisa vachiziva kuti ndamandanurwa, vamwe vanotozomanikidzwa kuibvisa maererano kurwara kwevana. Vamuchiti kurwara kwevana zvechi zvafamba sei? Inenge midzimu yokwamai inenge yauya ichida mombe yayo. Saka zvinoreva kuti munhu anogara makore nemudzimai wake asina kubvisa mombe yechimanda iyeye, mwana zvikatipemenzesa kuti inini. Saka zvinoreva kuti vana vamwe vanotanga kuona matambudziko. Yakuzotsvagwa kuona kuti chiri kukonzeresa mombe yechimanda isina kubviswa. Zvimwe chetezvo neyeumai yamumbopedzisa yechimanda iyi. Saka panobviswa mombe yechimanda iyi pane kurehwa kunoitwa here, kune kurevererwa kunoitwa here pamombe iyi kuti takubvisa mombe ndechimanda takupa nhingi, zvinombofamba sei apa? Inorehero inoitwa sei? Mombe inobviswa nemwanasikana, murume womwanasikana aroora wachi anobvisira kuti vana vake vagozogara zvakanaka. Saka mombe iyoyo inotaurirwa kunzi aiwa iyi mombe yechimanda yochirirwa. Murume akaroora akabvisa mombe iyi ndiye anoitema. Kudivi rinenge rawira mombe ndira amai, riri pamusoro ndira baba. Zvino mai Chimbizi, masaladi ari kumakore atano aya kuti mukwashanzi ngavareve mombe kokana singakwanisi kureva panofambiswa sei, inokwanisa kureva nemumwe munhu? Tiri ipapo vana vedu vakomana vamazuva ano zvinovatinetsei, vanowanzoshandisa mari. Munhu anongoyaona sadombo wake ndiyo muitira basa iroro rekuuraya mombe. Zvinenge mapasanuriro anoitwa, dombo riye rinenge richiziva robva rapasanura nyama iye kuti yababa neyamai. Ndona panorawa mombe painonzi musana unopiwa nababa, zvinomboreve izvozvo? Zvinoitika zvokuti pamusana ndo amai nematumbu ese nechitaka zvese ndezvaamai. Musoro, mwoyo nemapapu nenganga ndiya baba. Kuchidya zvidya vanotsemurana pakati, uyu anotora chake uyu otora chake. Anotora chawo.
mukwashani chaanopiwa pamombe yaanenge auraya anopiwa bandauko gumbo repamberi ndo raanodzokera naro kumusha kwake kunoratidza kuti ndo zvirango zvandapiwa. muri kuzvinzwa hama dzadiwa kuti mombe yechimanda inoda kubviswa asingazoti masaladhi edu ari kumazuva tikwanisa kuzodzorai mombe idzi yabva tapinda pane imwe mombe inoenderana nenhau yatotara zuva ranhasi pamaruru edu apa yamati mombe yeumai. Mombe yeumai inobviswa nechikonzero chokuti inenge iri yaamai. Yakareka kubviswa inotora ngozi kuvana vanenge vakurwara vakaitsvaga vakagadzirisa vakatadza kuiuraya zvakare inogona kuurayiwa kana katatu vachibvisa nenzira yekuti vanenge vasina kuteedza mitemo yacho yokuti kunenge kuna baba waamai ndokunoenda musoro nemapapu nenganga yakatorwa nababa uyu anenge ari pamusha abvisirwa mombe ichiuya kumadzimai ake inenge iri ngozi saka inodzokererwa inenge yatadzwa. Maichimbiza mombe yeumai ngatiti munhu anozorora zuva ranhasi ndo panobva atobvisa mombe yeumai kana kuti inotombotora nguva yezobviswa zvemombe yeumai zvinofamba sei? Mombe yeumai inotaura yega. Iwe paunorora haubvise mombe yeumai nokuti panenge pasati paane wana. Saka inobviswa paitwa vana chete? Pakaitwa vana handiti iwe ukaregedza kuibvisa vana vanorwara wofamba ozvibata pamwe unotomboitawo chibatiso checho kunonzi chichie chibatiso chokuti tiri kutenda mhosva yedu handiti nendamurandu paumai inoombererwa nendamurandu iwe unenge usati wawana mombe nendamurandu yakaombererwa vadzimu vadayira iwe uchitsvaga ozonobisa nendamurandu yako ozonobisa mombe yako yoitwa chivanhu chacho chinodiwa ukachitadza chikatadza kufambiswa nemazvo unogona kuripa kairi kana katatu nokuti zvinenge zvisiri kufamba nemugwara. Right. Ngatiti amai vakabereka mukadzi uyu vakashaya mombe yeumai inotambirwa napo? Inotambirwa nehama dzake. Pane musara pavana anenge ari kuhama dzavo anenge ava kuchengeta vana ivavo anopuhwa zvichemo nevana vacho ivavo ndivo anenge ava kutambira mombe iyeyo oshedzo vana baba wavo kuitira kuti ifambe zvakanaka. Saka patava menshimisi panapa kuti mombe yakatambirwa nemunhu asiriye inoona kupa matambudziko. Kuna mwani kudyira kuti unozonzi asekuru vakazotora asekuru hanzvadzi yamai vakazotora mombe yeumai zvakazenge zvinofamba sei pa? Mukwasha kana achibvisa mombe yeumai inoenda kuna mai. Mai kana vakafa vane musara pavana anenge aiswa ipapo ndiye anotambira zvese ugozvifambisa nemugwara razvo ipapo panenge pasina dambudziko kana padarozvo. Asi mombe yeumai ikatorwa nemunhu wechikadzi ndiye anofanira kupuhwa mombe yeumai kwete munhu wechirume nokuti iri kunzi mombe yeumai. Saka tiri papo ikapuhwa munhu wechikadzi zvinotifambira zvakanaka zvinenge zvisina dambudziko kuvana kuti kana kumukwasha kuti anozoramba achiita se achidzokorora kuripa. Ko dewe rinofamba sei baba? Tavhiya mombe yeya nyama dzanjavapa uye rinoitwa sei? Rinoraswe roumai nderamai ivo ndovanoziva kwavanisa diwo kana vakada kuritengesa kana vakada kupa vabereki vavo kuti seenzisa zvenidewo zvakwavari nokuti mombe ndiyavo. Pamada kubvunze nini mombe yeumai inoenda iri imwe chete kana kuti dzinoenda dziri dziviri zinofamba sei? Mombe yeumai inongobiswa iri imwe chete asi inenge iri hadzi haibiswe hono. Ko ndakubvunze imwe nyaya mombe dzinozobiswa pane dzinobiswa dzimbi kana kuti dzinoenda dzimwe chete kana kuti munyazononese panhau yekuti danga anenge anadzo dzedanga anogona kubvisa dzese. Mombe dzedanga ndedzababa ndedzababa ndedzepamusha ndedzababa. Vanhu vemazuva vane watinoti udyire mwangu noti ndoda mombe 20 dzinofanira kupiwa padanga dzingani? Ipfumbamwe dzinoenderana nehari dziri kumadziro dziyedzi sokuti hari yega yega izaira amai. So haisi mazuva ano hatingamuzanye hari dzamuti hari ndedzivimi dzemukicheni dzemukicheni dzinogara kuhova kunonzi
chikora. Saka idzo hari dziedzi mazaya amai. Hari imwe chete yakapunzika inobhadharwa mombe iri hari imwe chete. Makabhadhara mombe hari dzese dzapunzika, vana vanoramba vari mashanga vasina zvavanoziva. Vasina chavanobata mombe. Vasina chavanobata. Nokuti mazaya amai. Manjimbizi, makicheni ari kumazuva ano ariswa kumisha navana vana chikukoshesa here hari dzikutaurwa pfumba ngedza? Vemazuva ano havachakoshesa hari, kunyange kana mumwe wacho vakuru vakutozvita hadzite dzinonetsa kana munhu wazofa. Vechidiki masaradhi amazuva anaya havadzifariri. Saka vamwe takutopunza hari dzi tichirasa chivanhu chedu. Matambudziko anouya kana hari dzaputswa patwa nyunzi mamwe kuti mombe mashanga. Kune vamwe kuti pamwe bata pamiri unototambudza. Mamwe matambudziko anowanikwa nawo here kana hari dzaputswa idzi dzasaripwa? Hari dzikasaripwa dzinokonzera matambudziko. Ini semufananidzo wangu ndine mukoma wangu afa hari dzakangosiyiwa mumusha. Hari idzodzo dzatambudza. Vana vakatozouya, maitoita sei? Ndakati muri vana vangu, chingondipewo $50 $50. Mwana wozvishuwa akauya, tikaita sei? Akatibhadhara mari iyi. Saka chivanhu chakakosha, tinofanira kuchichengetedza nokuti ndokwatakabva nako. Saka zvireva kuti musi unofa amai hari dziye dziri mumba panozogoyewa zvinhu zvemufi hari dzinopiwa? Dzinopuwa musarapa vana munin'ina waamai ivavo. Ndianoenda nehari? Ndianoenda nehari. Uye munin'ina waamai ivavo ndiye anotoziva kuti ndakupa amai sekuti ndiye afa. Amai vavo ndokwakabva nezairi mwana iye akabvisirwa hari. Saka amai ndiwo anopuwa zvese, guyo, hari, duri, nechisepo, nechistovhu, mapfiwa. Pane nhu ada kutaura panapa. Nhau yemapfiwa tonzoitaura kwakwandisa kunzi ine ngozi. Mapfiwa iwaya akasara asina kugoyewa, stovhu iyoyo yamai ikasagoyewa hanzi inonopedza mhuri chaiyo chaiyo. Ndopavaibikira vachikupa chikafu kuti muzorarama. Saka ko maregere ekundipa chitofu chandai kubikirai, saka vanouraya. Machimbizi, vakoma zvino zvinoti tinonamata zvikapera zvakazenge. Nhau idzi dzinopera kunamata kana dzodotodzifambiswe nenhau yadzene kunzi kana ngatiti chitofu pamwe chakaraswa chakaparadzwa chinofanira kudzorerwa kuvaridzi vacho. Zvinonyatsofamba sei ipapa? Chivanhu chagara chiri chivanhu, hachisanganiswe nechinamato. Kana chiri chivanhu totongochipedzera kuchivanhu, nokuti hazvikwanisike kuti zviti maprofita vodzimaidza chivanhu. Ipapo handione zvichienderana pachivanhu chedu. Tiri papo baba, tapinda munhau dzembudzi dzinobviswa, ndotora nyemaroro zoranhasi. Mbudzi dzinobviswa kana munhu aroora akuti hazvimasungiro, panofamba sei? Masungiro anobvisirwa kuti vanhu vakunogara vese, mwana abata pamiri. Saka kusungira kuti aiwa taakuti uyu achinobatsirwa ari kumusha kwavo. Saka regai tichibvisa izvi kuitira kuti masungiro aya anochengetedza mwana uyu kumidzimi yokwaari kubva. Ndozvazvinoitira. Iye akasabviswa mbudzi dzina dzingana? Mbudzi dzinenge dziri mbiri. Dzinenge dziri mbiri. Yababa neyaamai. Yaamai inosara iri mhenyu, yababa inourayiwa ibikwa mabiko ipapo. Yababa ndinourayiwa. Yaamai yasara mechimbizi inozofamba sei? Yaamai inozochengetwa yobereka. Dzinogona kutoberekana kuzaza danga. Vakwashawo kana vauya vanowanawo muriwo. Hakuna imwe inozoenda kumusha kana kuti nyama inourayiwa inozonzi inoendawo kumusha kwemukwasha paurayiwa yekutanga yababa yayo? Hapana. Aiwa, panourayiwa chikotora ndochabavaka.
panobviswa gumbo repamberi ndo rinopiwa ndo bandaukuka ndo rinodzoserwa kumukwasha kuti anoudzawo vabereki vake kuti ndo zvataitirwa kwaatezvara izvi tasungira. Baba, munhu akasasungirwa zvinokonzera matambudziko api? Kana asina kusungirwa vana vanogona kurwara otozobvisa hareko kubvisa kana chiri chiboyi inofanira kutobviswa. Ndakamunzwa kuti panoitwa nhau iyi panoenda zvakare machira anoenda akaita sei? Panosungirwa panoenda gumbezi. Gumbezi rinenge rine mari yayo pamusoro poiswa jira jira rinenge rine mari yayo pamusoro yekusoneswa. Mwana wedu akaonekwa ari mhandara jira iroro hariborwe nemoto. Roborwa nana ngatiti aonekwa asiri mhandara roborwa nana komurume ndiye akaona mukadzi wake asiri mhandara anogona kubora kana kuti kudhara kwava kune mapena aya akanga akaborwa pakati rinogona kusungirirwa kana kuti vanogona kucheka kona yejira iroro mukaona rakadaro kureva kuti mwana wenyu anga asiri mhandara. Mwana kana ari mhandara rinongoya riri zvazviri kubva musitoro ndopamunoona kuti mwana wenyu anga ari mhandara. Ndinoimba hama dzangu kuzvinzwira nhau dzemaroro dzarutara panapa tsika dzedu dzechivanhu dzinoda kutedzerwa, nhau dzekuroora dzinoda kutedzerwa. Chingobvunza baba tichipedzisa zvedu zvinoita kuti tikoshese nhau dzemaroro, mashoko enyu amungade kuudzawo vari kuteerera vangadai vachiona chirongwa chinechi kuti zvizvi zvakoshera nhau dzekuroorana. Nhau dzekuroorana zvadzakakoshera wakaita nemazvo unowirirana nemidzimi yako. Kana uri baba womusha kana pakabviswa kana dzingave mombe kana chingave chinorayiridza kuti waroora baba anotora chigwaku ndio musoro wababa mugoti unove mudonzvo. Baba makare vaipota vachibika ndiyo vachiziva mhuri dzavo kamiriro kadzakaita. Mutemo wacho wakabva wazotorwa nevasina mabvi vakuita ivo ndivobika vakadzi vavo vachingodya chete. Nechikonzero chokuti ivo vakatanga kuongorora kuona kuti kuchibhoyi kunoitwa sei ndokubva vaona zvazvinoitwa ndokubva vatora. Isu mabhoyi kuti tizobikirwa nemadzimai kuenda kucharara kunovhima ndozvakatanga zviripo. Kucharara uku pataienda takaona kuti vana vanosara vachinzwa nzara saka ndokubva tadzidzisa madzimai kubika. Tadzidzisa madzimai kubika ndopakatanga kubika madzimai. Tadzoka mucharara takaona kuti madzimai akagona kuchengeta vana ndobva tavaregera vachibika ndopakaperera chibhoyi chedu. Chichana murikupedzisa mai Chimbizi muchiudzawo vanasikana vakateerera zvakakoshera nhau dzedu dzemaroro patsika dzedu dzavanovatema. Ini ndinoti pazuva ranhasi kuvanasikana vatiri kubereka ngatikoshesei tsika dzedu dzechivanhu uye kuti tipinde muwanano yakanaka hunge wakazvichengetedza semwanasikana. Tiri ipapo ndinoti kuna naamai ngatidzoreredzei vana vedu mugwara rechivanhu. Nanatete ngatiitei anatete vokudhara vaidzidzisa vazukuru kuti wanano yakanakira zvipi. Naipapa pazuva ranhasi kuti muve nenguva yakanaka. Tinotenda muzvinzwira hama dzangu zvungonzi ngatizvichengetedzei tipine mwanano yakanaka. Pazotarwa mombe dzechimanda dzatarwa panapa mombe dzeumai. Kana mune nhau dzamunofunga kuti dzine padziri kukanganisa dzamunonyatsonzwisisa munongotibata isusu panhama dzobuda pamascreens penyu motizivisa tinokutsvagirai vechikuru vatokwanisa kuziva navo nhau idzi vachirudzo zvinofamba sei. Zuva ranhasi tiri mudunhu remuchiweshe Mamambo Makope. Tinoonana mushongo wachinoteera.